mati kuneta ikoko. Zvataswera tichiita masendera ino mavasikana apa tazombomhanyawo kuchechi yanga chingori chipiti-piti kumhanya. Uchavhunzani wauchada kutaurira kana kutsanangura. Zvamunoona zvakaoma zviri kuitika kunze uko, vanhu tiri kurarama nenyasha dzaMwari kana sikana imi. Unoziva zvinorwadza. Iwo mashiripiti atiri kuona, atiri kurarama nawo, atiri kusangana nawo mukurarama, imi woye. Hanzi vakafa vana chavakaona, baba vangu imi, baba vangu nhuka imi. Mamboswera sei kwasikana? Hana iri kungorova kudai. Kutanga tiri amujorodhani kauku. Kwambenge kuchijorodwa mukomana. Anga achijorodwa ndajorodwa kanasi. Ndati mati madhimoniwa yanga achibuda here. Pabuda madhimoni mashiripiti mamwe anotyisa. Ekuti nanhasi handina ndokungodzwa chando kumerera miri wese chando everywhere. Hana yangu iri kungorova ibaku izvezvi. Kana kwamukaka vamwe madzimai vanyowani vanonzi madzimai hanzi Louise, vanonzi madzimai Louise kana kuti amai mujorodhani. Saka kwanga kuine sevhisi nhasi yanga ichiitiwa ikoko hanzi vanga vakambodedzwawo kuZimbabwe uko. Hanzi kune vanga vachida kujorodwa, asi munovaziva baba vangu vaida kujorodwa ivavo because ndevepano pasocial media. Vanga vachijorodwa. Vasikana imi, sorry zvenyu, rekai ndimboputa nhekwe. Zvotoda kutomboputira zvinekwe. Tabva hedu kuchechi kuzvibasa rei moti zvichainge mazuva ano chekudya hachingori. Kunamata mwoyo wako, izvi zvokuchatsvaga zvakawanda izvo hazvisina basa. Regai ndimuka asikana imi. Mati kuchemberere ikoko ndatochembera kaimi. Plus iyo nhamo kani matambudziko iwo atinongoswera tichimhanyidzana nawo iwaya. Ikoko Jorodhani kwataenda uku, isu tichingoona hedu pamafoni kuti tazoenda here kuchechi asikana. Hatina kuzomboenda kana kukereke kwacho kani. Yanga yangobataiwa. Nhuna pakunhuna. Tanga tichiona iwo madzimai amujorodhana vakadanwa kuZimbabwe uko kunojorodhani kunorapa. Asi isu tichingozviona pamafoni kudai. Imi munozomboti mafirimu iwaya, mashura nezviratidzo zvikiribidi zvatasidai kuona. Imi woye munongohwa imi. Tanga tiriko vanga vakadeedzwa nedzinza rekwanyamaninde uko. Ndokwavanga vakadeedzwa ikoko. Hanzi kune mwana akupengeswa nemari yake. Hanzi mwana iye akaita mari isingaite paFacebook apa, kuti aimbozviziva kuti paFacebook pane mari. Tasingazvizivi. Hanzi akaita mari inotyisa. Hanzi aita ma25,000, ma15,000, ma20,000, ma30,000 US. Kwete randi, kwete bondi, kwete tswanaba, kwete mozambican kwacha. US. Hanzi saka mari yake yanga yakungomupengesa ichingomumhanyisa bani ikoko. Hanzi anga akungotirimuka achingomuka achivhurumuka nemari yake yakaibata mumaoko akamhanya. Hanzi kupengesa kwacho kwava kuchingomubvumidza chete kuti afambe nemari yake. Hanzi mota yake nemari yake yanga asingakwanisi kutsveta mukupenga ikoko. Hanzi waingoti ukatsavhura 15,000 kudai, hanzi aingonopereka. Hanzi aisarawo kanda shoko kune musikana atopereka 15,000. Akatsavhura 10,000 kudai, hanzi aingonotanga nekupereka mari asati atomboapurocha musikana,
akatora 20,000 kana 25 yose pei yese kudai, hanzi waingonopereka. Akatora 18,000 yaitiwa kutiktok, hanzi unopereka yekedero wozosara ukanda shoko. Munongoziva kati vasikana tumahure huru tunozombotana here. Ndo pavanodaka vananyamisiwa, vana mamoyo. Sesu takambobva neko kungoti mazuva ano takunamata hatichaite hedu izvozvo, tangova vanhu vaMwari, tinofanira nhamo yedu tiripo kani. Zvezvakawanda izvi zvakunetsa izvi. Unofanira zvirwere kani, kune zvirwere kunze uku, kune zvirwere, kune zvinhu zvakaipa, ende mhepo dzacho mweyetsvina rima racho rakubatira kuenda. Saka zvakutyisa. Regai ndifure kani, regai ndifure madziva. Ndokwatanga tiri. Saka